Well, you know what's symbol, Mr. Carlos. Cheuka iwo kuno Mesia ndine chikumbiro. Check. Mpati inova kuna siyana, asina mwari tasangana. Oh na, hey. Follow me then. Inini ndiri mupanditi, ndauya kwa muri mufundisi. Ndodawa mundi tsitsisi, oshokora mwarandi pikisi. Umambo tuterere, marizo yenyu ndaterera. Ndafunga kutendeuka, ndatota bako ndisazoyeuka. Uya mupanditi uya, mwari ndewe munhu wese. Ende dzinopembera ngirozi, waiya dzoka mudanga. Asi kuno kune mitemo, iya yekwana Mosisi. Wani mukadzi mumwe, vodya upute. Ende nguruve hatidye. Okay, koma basa ndakabata, uzvose zvinhu zvandakatanza. Mwari vachandiregerera here, denga ndoriona here. Mazvedzi taimarova mukoma, masista taisimutsai mumakona. Ndaigara ndiri cheri kuchawakona, kunganga tainotora makona. Denga rine ngoni dzinokanganira, vhura magwaro uvhunde pauro. Vhunza paurozi yaitova kondi uvhunge pauro. Nyangwe mambo Jesu vakagezwa tsoka nechipfere, vakatodya chikafu nazakeyo chinongodiwa chete reurura, unongona nenyasha reurura, gareurura denga unoripinda reurura, hakuna mutsvene reurura, ngoreurura unongona nenyasha reurura. Ukwandabva ndini ndokuziva tisara, ikaiwa kutemba ndapedza. Ndakangwaedza kuidya nyika ya